Toda kutenda wana wamwari panguwa kuna mata. Aungadzo keri usina kuwa na nguwe kutaura na mwari. Tiri pamwe chete, tichawa na nguwe kuna mata. Muna matu wedu, pasware nasi urukutarisa. Basa nataka itirwa, nataka piwa na mwari. Hakuna munu akabere kwa mumambo washe. Asinache kuita. Losa kamposto po ajitaura nyezi po zemwea. Wangu wa paritzi, wangu wanu na mata, wangu wanu imba. Wangu wanu tungamire, wangu wanu kutenda. Wangu wa zizisi, wangu wa profita. Umwenu wane chipo chake chaka piwa chemwea. Saka zino kosha kuti tuwane nguwe kuna mata. Takatarisa basa ramari. Iwewe iwane shuku. Nekuti kune vakashanda kuti iwe usike pawari. Kune vaneza vakaita mauri. Kuti iwe usike pa level yekutenda. Yawawe nayo. And because of that, iwewe you also need kuti uite something. Kaindi taure nana mbuya, nana sekuru zimezeze munga retire. As papa saramari ati retire. Pangu mune zipoje kunamata. My neighbors, enyo achaira kuna Jesu Kristo. Mune zipo zeku nyengetera. Zeku na matira wano shanda. Kutiwa gode kuita. Kuna matira ma resources. Arepo. Varanda wa mwari wa fundisi wa paridzi. Vasa ore moyo. Mukati me pasare vangiri. Saka zino kosha kutina matire. Chini chocho. Uye zaka gara zata ugwa. Kutina mazwe kupetsira. Mngari achadira zemwe ya wake panyika. Mwe ya wake wapetwa at least twice. Zazaye pa Pentecost ye kutanga. Sa, kane maka izu iyo. Mwe ya mchene anotzika. Nemaka ye kutisanganura mngari ranamata. Inzimbo ye kutonamata. Hatikoni kupapana hapa tanamatira. Magwiri ne huku. Tanamatira. Mbuzi ne madongi tokanga makuna matira basara mwari muno ando muno uda zikombora zvupenyu wedu tokanga makuna matira mweya mutsvene anova ndiye garantua wezvikombora zvupenyu huno nekurarama nekuchengetedzeka kwedu saizvozvo tichaverenga pabhuku ya Jeremia chapter 51 verse ya 20 tichidzika na Isaiah chapter 66 toba tazo na mata. Jeremiah chapter 51 verse 20 inoti iwe uri nyundo yangu nonumbi dzangu dzokurwa newe ndichaputsanya marudzi avanhu newe ndichaparadza ushe newe ndichaputsanya bhiza nomutasvi waro newe ndichaputsanya ngoro nounofamba nayo newe ndichaputsanya murume nomukadzi. Mewe ndichaputsanya mutana nomuduku. Mewe ndichaputsanya mujaya nemandara. Mewe ndichaputsanya mufudzi neboka rake. Mewe ndichaputsanya murimi nenzombe dzake mbiri. Mewe ndichaputsanya vabati navakuru. Ndicharipidzira chero vari Babylon navose vagere Karidhia zvakaipa zvavo zvose zvavakaitira Jerusalem Zion pamberi penyu. Isaiah chapter 66 verse 18. Nokuti ndinoziva mabasa avo nendangariro dzavo. Nguva inosvika yandichaunganidza marudzi ose namarimi ose. Vachauya vachiona kubwinya kwangu. Ndichaisa chiratidzo pakati pavo. Vanopukunyuka kwavari ndichavatumira kuna mamwe marudzi, kuna veTashishi nePuri neRuti. Vanopfuura nouta kune veTubhari neJavhani. Kuzvivi zviri kure zvisina kumbodzwa mbiri yangu kana kuona kubwinya kwangu. Ivo vachaparidza kubwinya kwangu pakati pamarudzi. Vachauyisa hama dzenyu dzose dzichibva kumarudzi ose chive chipo kuna Jehovha. Vakatasva mabhiza vari mungoro nomungoro dzina matenga. Vakatasva mahesera namakamera vachiuya kugomo rangu dzvene Jerusarema. Sezvinoitwa navana vaIsraeri kana vachiuya nezvipo zvavo mumudziyo wakanaka mumba maJehovha. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Ndichatorawo vamwe vavo
Wawa priesta na varevi. Ndizo zinataura Jehovah. Mwari wakomburele kwenye kwa shoko. Gatizore uso wedu, tinamate. Baba wedu, wari kudenga tinoya pamberi penyu. Shungu zedu ni mwe wedu. Ndeze kutide nyika ino ya chiguma. De history ya petwa. Norondo ya petwa. De zagumiswa. Tichipinda kumusha wala chene. Tino siwa makaraira kuti zino itika. Kana vangeri iyo ushe. Ya paridziri wa munyika dzose kumarudzi ose chapupu chawapo ipapo nyika ino guma toda kukumbira panguwa ino chipiwa chomwe ya unoera kunze kwaka hapana chatoko na kuita mwise kudane kuita mwise shungu umene mume atsake kutichangaita panguwa ya sara ya upenyu ya tono gona kushanda nemwe wese toda kunamata panguwa ino tichikutendai neva katende uka nevese vakatende uka pakata vakadaira nekutenda kuna Jesu toda kuwa submita pamberi penyu tiva kumikidze kwa muri kuti Mwari pamuri kuropa fadza sangano renyu gavaone zvinoitirwa Israel gavaone zvinoitirwa Jerusalema gavaone zvinoitirwa ushe weZion kuti pamutambo wamatumba ingo yekutambira zvakanaka zvinobva kudenga chekutanga ari mweya wenyu mutsvene pamuri kudzisa mweya wenyu mutsvene naivo vapewo zvipo zvemweya vaive vaparidzi vaive vaimbi vaive vanamati vaive vadzidzisi vaive vatungamiriri nemabasa akasiyana siyana hanzi naIsaya vamwe ndichavaita vaprista vamwe ndichavaita varevhi kuda madhikoni kuda maerinda kuda marita evatsva ana mai ana baba mukusiyana kwazvo umwe na umwe agovegwe ndimi tonabata panguva ino tichikumbira kwazvo kuti iko izvo kudenga sekutaura kwaJeremia mati makatiita nyundo makatiita sando tive sando dzaJehovha kuputsanya mutasvi nebhiza rake kuputsanya unengoro nano mhanya nayo putsanya murimi nenzombi putsanya une mari nemari yake kuputsanya nekuparadza kusiya pakakwirira padzika zvoneka tadzisa nekudzika mureza tadaidzira kune vari kure rugare kudenga norushambwa panyika kuti vese vatende kuna Jesu ave ishe namuponesi wavo toda kunamatira masangano ose mweya wevhangeri mweya wokutsvaka mweya mweya wokuchengetedza vakauya mweya wokugadzirira kuti vasangane naJesu vasina chavanopomegwa toda kunamata panguva ino tichikumbira vangava vatsva simba rejaya ngarioneke pavhangeri vangava vana mai nana baba chenjeri neshungu nemaresources amakavapa mota dzavo nedzimba dzavo nengoro dzavo kana mabharawo nepoto dzavo zvishandiswe mukati mevhangeri vave nemweya wekupa nekuti patsika nyika yagarira nanzva yapinda kwamutiganebwe kwainoenda kwaisingadzoki zvakuda kuti umwe neumwe paari ashandise chainacho vane tsvimbo vaine tsvimbo vane mabhiza vaine mabhiza vane ndege vaine ndege vane ngoro nemarori vaine marori imwe neimwe yemidziyo yamakakomborera vanhu venyu iripote kuti pane payakashandira Mwari haiwa tinokutendai Mwari pane vamwe tino vandinonamatira kuti mari dzavo sekupakwa makavaita ngava tivasati vakumbirwa vazive kuti vane responsibility yekusapota vhangeri nekuti nyika ino yatsika paticharasa mari tichirasikirwa nazvo tosara nokururama kwakristu apo hwamanda icharira kushayikwa vanotadza kuponeswa nemhaka yekuti murutongo vakaonekwa kuti vanonyima namwari vane chigumbu namwari naivo vabatsirei tonamata tinotenda nekuvonga muzita raJesu amen.